attention kuno kwini ndavapa lesson son iman walita shacks ndazungumina ndine power apa ndilikulaita kuchengetawa mafanzi nengoma vachiti sawa sawa nengoma dzangu ndinodadzirire mumapawa ndini ndirikurira pageto ndini ndirikurira patonasi ndini ndoda kurira mafanzi mofaya ugo muchidaira ndini ndirikurira pageto ndini ndirikurira patonasi ndini ndoda kurira mafanzi mofaya ugo muchidaira ndakazvitengira harare ichi chipo chekuroma gitare nodawo kutolira kwakumbare ndatone hobho mafanzi kwakutare ndazongopinda ndine pawa apa ndirikulaita kuchengetawa mafanzi nengoma vachiti sawa sawa nengoma dzangu ndinodadzirire mumapawa ndini ndirikurira That the Shacks fire. yaman Next big thing rhythm as a ndouraya vanhu wokoyo boys ndauya ndakachaja kunge bhatiri rifumdara full blast anonzi mahora kana kuti mahwambi mulampi maiziya